Pane chitiko chinobhuwa vanhu macitizens vemunyika yeZimbabwe kuti yes, the regime yakachivha zvavaida. Taona kuti uchenjeri hwakawana, but varamba vachiwedzera the crackdown on macitizens. Sana mina mashoko abuda nyongo muzara nazi, unobva subscribe like kuti on the bell icon. Pane nhayo inobuda nyongo vachidzi breaking. In Hwange, a Citizen Coalition for Change activist, Promise Mukuli, who was arrested on August 3rd and subsequently denied bail, was today further remanded until September 2nd. Muguli has not stolen any public funds, yet he will have to spend more than a month in prison without a full trial, while criminals like Chivaya, who looted millions, continue to enjoy freedom. He was arrested in the dragnet that found more than 200 activists arrested across the country. They were accused of planning and to demonstrate against the suffering of Zimbabwe citizens. These are just some of the manifestations of a Zanu PF regime propped up by G40 members who are now crying foul over Bible verses. Vanamba ndozva tiri kuona kuti aiwa nhau iyi very concerning yatiri kuona kuti macitizens emunyika yeZimbabwe ari kuwedzera crackdown vakomi neopposition kunyange zvavo nyika yakawana chairmanship hwavo, but tiri kuona kuti these guys vari kurambidzwa kuti aiwa ngavapiwe bail kana kubuditswa musungwa. Anoda kuti yes, vakomana vamaprotest hapana vanhu vachabuda kustage maprotest nekuti chairmanship hwakatowana mutungamiri wenyika yemasodamzo munangagwa atova satisfied, atogara kunaka, zvinhu zvake zvise zvatova bore, but unoona kuti vanoramba vachingowedzera crackdown pamacitizens, yet zvavaida ivo vakatozviatena. Chipotudze mafungiro enyu vari kudii pamusoro pechitiko ichi chiri kuramba chigwadza macitizens emunyika yeZimbabwe kuti vakomana vanokeep sure vasangana chavakatadza, vasina kana mhosva, asi vanhu vane mhosva vana Chivhayo vari kubvumidzwa kuramba vari kurambidzwa vachingowana freedom of everything. Tudze mafungiro enyu pinda comment section medu, pamusana subscribe or like and turn on the bell icon.